Ndo chiko ichocho. Mukadzi mukuru asingagoni kuyanika anoyanika achiskipa kudai achizadza laini ungano dzakauya nelaini rake panapa. Vanhu vanoda kuyanika nemutongo wavo panapa kuyani yake kuita ungano dzatonga pababa pake. Izvi ndozvasinga. Zvadzira ine rese kunge unindotoyanika yandoshina. Nzembe dzangu dzine zuva dzinonatsooma nezotoita Yesho zviri kunyatsoona here ini kana kuti handisi kuona? Amai rudo zvipi zvamuri kundiitira pawasheni yangu izvi? Mamai muri kuti chikwe? Aiwa asikana musadaro asikana. Aiwa asikana mune munopusha washeni yangu yandawacha ndikananika zvakanaka. Muri kubatira hembe dzangu. Ndoda kukubvunzai, makauya rini panapa? Makauya rini pano pamba panapa kuzoloja panapa makauya rini? Ko zviri kupinda papi mai rudo muchipusha hembe dzangu dzandawacha zvakanaka? Zviri kupinda papi izvozvo? Malaini aya matatu kuti aiswa. Munoziva kuti haanongoiswa njii. Iri nderababa Suzeni. Ndo vakariforera vakaisa laini iri. Riri kumashure iri nderamailond road. Iri ndo redu remaroja. Kana imakuyanika kubva kona tukona makureva chi. Asikana musadaro asikana. Zvino hembe dzangu dzaoma here. Hati manofana kuzonanikawo dzenyu dzangu dzaoma. Aiwa. Kana matoona kuti vamwe vari kuwacha, imimi limiteyo yenyu washe. Tese tiri maroja. Fanika especially you should understand yourself. Wagara watosiya washeni yako nokuti ndiri senior roja. Dai watongoona kuti inini senior ndakuwacha. Dai wabva wadzikamira zvako. Watodzikamira. Hamena kuti makwikwa wawo kuita neni panapa ndeye kungwa unonzi wakauya panapa 20 years ago. Waenzana neni? Amai rudo hamisi makunyanya. Amai rudo hamisi makuda kunditsvaga kuti munzwe kuti ndotaura kusvika papi. Iwe maraini aya takatomaforera kuna MP kuti maraini aya aiswe. Iwe waiwepi? Uri busy uko kurima magadheni wakadi kuya nemawaya yako. Isusu manje totongwa nevanhu vakauya panapa marumwe zuva. First line iri rinoyanikwa hembe dzekwa Edicas. Ubva wazviziva madha. Rinoyanikwa hembe dzekwa Edicas. Hembe dzenyu dzekuti bhero ukoko dzinoyanikwa chirwe ikoko makadzitengera ndokwadzinoyanikirwa. Kwete kuda kuti svibidzira waya dzedu muchiyanika hembe dzenyu dzenhaka dzamakapuwa kwana atsete venyu vakaswera kufa kudharadhara. Hatitongwe nemasaladi kupindingidza kuzora futa wakufunga kuti wakuziva zvese. Kuti si ndini mukuru wepano ndakadzika midzi pano handibve zvichiwa. Imba yangu ino.